Zvirimudzimba. Zvirimudzimba. Oh, even me too. I'm happy kuti ndadzoka. At least. Kana ngepashura ndudzwa pamuna ane mukadzi ane bibirake. Even Nina not. Apa you're glowing, how you glow. How you glow. Thank you. Tunodya. Even you too, you're looking. Yes, everything. Thanks. Saka tunodya sha. Turi nemonzara. I know this zimndege chikafu kwasho. Sure, because I'm hungry. So my So we go eat. Where? Peduka pale pamutara pale. Kamsika yangu ai mama. Manje nengo wakutouya. Mina ndifonere dad wako kuti zvandovaudza. Hello? Hello Simba. Amanda David. Ndati ndifone ndikuudza kuti mwana adzingwa kuchikoro. Baby ndibori pagraft ndozokufonera ndipabasa izvi. But ndikufunga ndire imwe option yekuti ndoenda here kumba kwaba mukuru ndonosiya mwana but ndabva ndazogara kuti kunenge kuna meguruka saka ndoita sei. Ndiri kuuya ndotaura newe mira ndimbopedza nemaclients andinawo right now. I will speak to you just after I finish. Naiwe saka uda kuti tirambe alright ndazvinzwa ko mwana wacho ari kuregere kungogara angoenda kumba kwavo. Alright, saka ichitauye kamugadzise nyaya dzenyu. Okay, love you baby. Baby, yeah. This thing of eating out, guy, just to stop in the I miss my uncle. What is not naganeza? Ena nokubikira. Iwe, ngoro ndikubikire. No, baby. Abona ndifungidzisa dare rakasvika mama. Wakapfeka apron. Iwe. And the look on your face. Ungamwila kwese wakati udzonzi akakutyisa chete. Ndaro wakandityisa. Nosaka ndikuudza kuti ndasuwa chikafu chepati. Ichi chindapo izvi. Don't worry. Kubikira mazuva mazhinji. OMG! Sasha! Oh my god! Girl, that's what I found. I just okay. No, it's me. What? Yeah. Hey, wait, where have you been? I'm going just like that. What? Anyway, meet my husband. Oh. Simba. And Simba, this is my friend and I could Nice to meet you. Nice to meet you too, Simba. Oh my god, so how are you doing? Long time, baby. It's been long. About 15 years. And I think more than 15 years. How seriously? Yeah? Sasha. It's me. I'm so happy to see you. Oh my god. How seriously? Yeah? Anyway, baby, you can join us. I wish not. I really wish. But you know what? I don't need Ghana, so I just have to find something to eat there. It's Okay. Let's do this. Give me your number so that we can talk because you've been a lot of things to catch up.
It's okay. I got a lot of things to catch up, you know. Size 0 what? 0784 Yeah. 91 Yeah. 71. Okay, I'm happy. So see you. I'll definitely call you. I'll call you. Yes. Bye, Simba. Cheers, Okay. take care. Morning, how are you? How are you doing? My name is Marcia. You're welcome to Zimbro Thank you Kitchen. so much. So, what can we offer you today? Can I have stir fry and coleslaw salad and 2 designer drinks? Stir fry, coleslaw salad, And 2 designer drinks. just that. Yeah, just that. Sasha. Food. Hey Sasha, ndafara kukuona unoziva. I just remember those days yokutika nditedza kurara ndisina kutombotaura newe. But iwe, tell me something. Chichakaitika, wakangobva kugwero just like that. Zvakaoma kaniro. Pandakazoendeswa kumushaka, ndakanga ndane pamuviri, ndakanogara nagogo. Yo, zvekutadza kudza inini your friend. Ingawa nini ngokudza zvisi zvoitika mulife mangu wani. Wakazongoenda wakangotiza. Ungozonyora level iyo. Ndozvakaitika sha. Kondaigodini nemukomana wacho takanga tichiri vana vechikoro. Iye anga ari kuuniversity ine ndiri O level. Ende vabereki vedu vakanga vasingaonani saka hapana zvandaikwanisa kuita. Saka wakabvisa nhumbu Sasha? Zvakatoitika sha. Nekuti izvozvi zvika I'm regretting kubvisa kwandakaita nhumbu. Saka iwe, who is that boyfriend wandisingazive nini? I'm even surprised kuti wanga nemukomana. It's now 6 years in marriage ndarorwa naSimba. Hapana kana mwana. Yo. Saka wakambotaura nehusband yako here kuti wakabvisa nhumbu? Just talking and discuss about that issue. Nairo. Ndinozvitaura ndichiti besides nyaya dzemwana idzodzi titone mamwe marriage problems atinawo bedroom atiri kunetsana zvekuti ini ndakungogarawo sekungotiwo sezvo ndiri mukadzi akaroorwa hapana pandingasiyire murume bonde but zvakangooma shamwari. Mukomana anoramba achidzoka mupfungwa dzangu. Mukomana wandakadana naye ndichiri kuchikoro zvekuti nguva yese yandinenge ndina Simba ndiye anenge angori mupfungwa dzangu. Zvakaoma. Kwete kuti Simba havana chaanondiitira. Simba anoita zvese. Asi I'm not just happy. Don't worry though. My husband friend yake is a pastor and I think anokwanisa kukubatsira pama problems ako iwaya. Especially nyaya dzembereko idzi. There are a lot of people vanotouya nematestimonies evana. Saka zvetichiita ndezvekuti on Saturday unouya then toenda tese.
Sizvokutaura kuti murume wako haasi kukufadza zvinogadzirisika izvi dear, don't worry. And I'll talk to Baba Kim about it, then ivoshedza pastor vachivauya. Oh, thank you, dear. That's why I love you. Mwari vakuitire zvakanaka. Okay, my husband is here. Okay, thank you very much. I'll call you. Alright, bye. Hey, baby. Hey. Do you need some help? Yeah. Okay. So, I met a friend of mine today. I'm into Sasha. So, I invited you for lunch with your husband. I opened a ngoribo. My Kim, and I told you I've got a meeting tomorrow with the investors. And I'm not sure about meeting Achinoperangwai. Baby, Sha, you can let someone handle the meeting. My Kim. You're overworking, Baba Kim. Achitumbu spend time chase pamba panapa. My Kim, things are really tight at work. And Zia. Okay. I'll try to talk to Henry so that he handles the meeting for me. Yes. I don't want you to get somewhere. Now that you're smiling, Okay, before we do that, I want you to invite Pastor Mike. So that he can come for lunch. Somebody I'm going to My Kim, anongoya kuchechi ubatsiro kwete kuti zvekuya kumba kuno. Baby, come on, please. Okay, right. I'll invite Pastor for lunch. Thank you. Let me treat you. Oh yeah. You ready for me? Yeah, I'm ready. Oh yeah. My King. Wana wapa phone. Yeah, pazo. Notombotora kana 10 minutes zvadzo. Zvongoziva kuti nyaya 14 years. Zvinza kawanda sei. Yeah, taura. Friend yangu Rwembo andi-invite kuti tiende mboka for lunch. Tunaenda ka? Baby, azvibudeka because mama wari kuya mangwana saka. Musatsamwe kani baby. Mama unowaziva vanoti havazivi kutedzera. Besides, she's only coming for a few days of watobaya saka. It's precious today. Simba. Unonyatsozviziva kuti mama pese pavanoya panapa vanoramba vachingondirangaridza nyaya yangu yekusabata pamuviri. Ndonyaya yanga yada kuendera kwana Ruvimbo iyoyo nekuti ana pastor vakati vanonamatira vanhu kuti vabate pamuviri. Sasha. How many times have we gone to my so-called pastors, my prophets? Pasina chaibuda. Mwana chauya nenguva yaMwari baby. Inokwana rini nguva yaMwari yacho Simba? Every month mama panapa vanoramba vachingondibvunza kuti pamuviri hapasati pavaperi, pamuviri hapasati pavapo. Kubva month yatakatanga kugara tese kusvika izvozvi Simba. Inokwana rini nguva yacho Simba? Sacheme kana. Sacheme. Baby, if that makes you happy, toenda kunoona pastor. Asi zvikaramba that'll be the last time atoenda iko.
Thank you, baby. It's okay, my love. Go on. Gary, wapinda semba mangu. Come on. Nepado, ndingapinda nebai. Very funny. Chibuda namba wapinda na. You know what, Ngoni? I have been thinking I have a dream. Yandoda kusadzisa. And ndakazvipimbisa kuti mukurarama. Handifendisina kusadzisa shuwe ichocho. It's nice to know kuti une my dreams. Ndangofunga dzoro rakurira pasina raza ramvura. You know, you are very persistent and courageous. I will give up so much, and I admire that. But as long as you get it, there's a kusiyana nazo nekuti azimbofa zvakashanda. Some things you just have to let go, and that way you can move forward. Ndokumbirawo kuti ngosadzisa shuwe chemoyo wangu. You know I have been waiting for so long kuti tive vaviri. Nzanambo handisi kuzoti wakambozvinzwa here. But handisiri ini ndinozadzisa zvishuwo zvevanhu. Maitanya pongo waripo, she was controlling you, and now havapo, she's still controlling you. Ushamwari hwangu namaitanya ungaperereka mara. Goodbye. Gone. Wamunhu mukuru iwewe. Why can't you live your own life in your own way? I know you want this. This is all yours. Oh, what the hell? I'm tired of this. I can't take this anymore. This is emotional abuse. I can't take this bullshit anymore. Ashamwata neta ne statement ro kana zvinetsa bvura dowendi. Enda. Are you ready to check the consequences I of don't this? care anymore. Shanda neta nazvo izvi. You really mean this? You don't care? Ndaneta. I love you. Please don't. And this would always my feelings are but I don't love you. And sanambo kuda and antombo fugana jazo kuda. I'm truly sorry for what happened, Max, and it will never happen again. It's okay. I knew you wouldn't disappoint. But today wakandipa zvandaida kudhara. Ndisiri munhu akaipa. But anyway, tama friends. And do. Okay.
Muswera sei? I'm sorry. I'm sorry too. Sei kwangwa mimi kuna school. Good man. You know what, baby? Nasi wangu wandipo. I know I was wrong. Sorry. No, zvekutaura izvi handichigoni. It's fine. Andizondapindwa naye, just that kuti pressure kubasa nepanapambo tozvandiwandira. Sorry. I understand. I love you. I love you too. Kim, what are you doing here? You're supposed to be in your room. Chimbobuda ndosokushedza. Kim. Wakamuchaidza mwana wako. Baba Kim. Unozoti Kim anochorara ega wani. Kunganorara kana maid. Unomanorara nesu kuti kutanga rini. Just wait. Akauya akarara then kana zvorara ndozomuendesa kumwe. Just take a look at me, Kim. Uchiti ngarari nesu kuita sei. So Tafasta anopinda futi. Kim, where baby? Come. Close the door. Chora. You know what, baby? Next time when you're entering someone's room, you need to knock first. Yes, good girl. Good girl. Chipinda my blankets. Chimbira kaje deep night soon. Dimbira ya soon yake. Hi. I'm just doing better duty. Mama munozomborowa hivi. Ndinorowa but chitatu mabasa mwanangu apa chiti wabata apo wabata. Zvakaroma. Titambire mama. Unotambira iko. Kwa usina kuya uzonditambira ku bus stop. Ndatoti wakurirwa. Baba weshu. Ngandichafanisina kuona mwana wangu. Moms, pane zvimwe man. Sasha, baby. Leave me alone. Zvinorwadza kamwanangu nguva yareba wani. Usuzviona here mwana kuti nguva yareba. Tichidawo muzuku nguva ichiripo. Ndofanisira kuona muzuku. Akazvide kuti mutaure kumberi pako. Izvo
kuzvitaurira pachena ndo zvakatonaka nemakuomesera inini manje mwanangu usizviona kuti mvura yareba ane makore mangani amona mamovu zvinyanya pandauye muri vairi zvondotambana ndinoda kutambwa nazukuru mwanangu kuti ngaiti sei ndingataura kuti chii Mama, chikafu chaiti. handidyi usati waitira mwana wangu mwana chinombopinda here chikafu chacho mama musadaro saka matorarama nzara shuwa nenyaya yekuti hatina mwana musadaro imhosvo yangu here simba ndozvaunoreva anombodaro indingoti dyai chikafu chenyu chabikwa nemurora wenyu aiwa ndakaguta ini bvisa zvako chikafu sacho sasha siya zviri zveshe chadya kana vanedza mama dyai chikafu chenyu handina nzara ini bvisa chikafu ichi sacho sasha siya zviripo vachadya kana vanedza handina nzara handidye zvimwe mama uchazodya handidye zvimwe mama bvisa zvakondora handidye zvimwe siya zviripo izitangobuda mama pane mata zvedu endai zvenyu imbopedza shungu dzangu ndiri ndega sasha ande tinochinja tiendei